Muri mukadzi nemurume? Hongu. Makadii mama? Tiri pedu makadiwo profeti. Why are you here papa? Ini shungu dzangu ndedzekuti hama dzangu dzide mudzimai wangu. Kuti hama dzako dzide mukadzi? Hongu. Vari kuti hatina kumbomuvenga asi tiri kungoti chete nhumbu ine mukadzi haisi yako, ndozvavari kundiudza. Isusu patikambo Mama, nhumbu yamuinayo ndeyababa here? Haisi. Ine mwedzi mungani? 6. Isusu pakutaurana kwedu kwatikamboita takaverengerana pamwedzi, saka mwedzi akazoramba kuwirirana, ndo pakazotaura kuti nhumbu haisi yako. Saka ndibva waita se? Ini ndakazvitambira zvangu. Unongoombera maoko kana asiri mwana wamai vako? Ndopaunombera maoko kudai. Kana ari mwana wamai vako umboombera. Kweiwewe sei pawakatizira wakamunyepera kuti nhumbu ndeyake? Ndaitya kuti anogona kundiramba. Saka iwe uri kuti wangozvitambira kuti chero mwana wayo akazvarwa unongomuchengeta? Ndinomuchengeta semachengetero andiri kutomuita ivavo. Inini chandisiri kuda ndechekuti muzondiita unge muipi, kuti muri kudanana zvenyu, chamuri ngoda kuti hama dzitambire mudzimai wako. Handidi kuti inini mabva pano muzoti muprofita akatirambanisa because isi taidanana, munhu wangu akambondinyepera kuti nhumbu ndeyangu, ndobva azondiexplainera whatever explanation yaakandipa ndakainzwisisa. Chandandafambira kuti prophet vanamate kuti hama dzindide, dzide mudzimai wangu. Chokwadi ichocho. Chiri kundinetsa ndechekuti vanhu avawirirana kuti ndochengeta, kuwirirana kwavo ndozvavawirirana. Tarisa kune mukadzi ari kutoseka wena. Ndakabata datsunya rangu. Bamunini, ndiri kuziva kuti muri murudo uye muruda mudzimai wenyu, but chokwadi ndechekuti chero imawirirana, unfortunately Mwari havana kuwirirana nazvo. So ndichakuudzai why Mwari asina kuwirirana nazvo. Haisi nyaya yekuti mukadzi uyu wazongozviona kuti atokuudza kuti ane nhumbu ndobva atouya akutaurira chokwadi, but mukadzi uyu akatokunyepera kuti ndine nhumbu, ndobva zvazonobuda mukutadza kubhalansa. Iwo wakanga wamuti nhumbu yacho ine mwedzi mungani? 2. Aziye ine ngani? 6. Kungoti nhasi ndiri kuita kakumanya, ndoda kuti paridzei, but chandingangobatsira nacho mukoma ndechekuti ndoda kuti mugare pasi, asi ndofanira kukurudzisai. Mazvinzwa? Amen. Ndai munogara pasi ndizokurudzisai. Zvinongonakidza seri mwana wamai wako? Zvimwe zvinhu zvinoitika kuvarungu kwete kwatiri vanhu vatema. Murunzwa zvandiri kutaura? Munhu nemunhu kumusha kwake, dzinza rinochengetwa kwaro.
asi kana wanga wamitiswa asi tarisai muone difference yacho. Zviri kungoratidza kuti wakanga uchidana neuyu uine uyu, mukomana adawo rutsiswa chete. In fact varume hobho vari panapa varida kutorutsiswa. Kukutaurirai chokwadi muda kurutsiswa imi. Muite line apo kana ndapedza nevandiri kutaura navo. Kuda kurutsiswa kuita seiko. Kuda kutikanganisa. Kuda kutikanganisira gender. Apana chacha karira pano kamko. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night na Prophet Tifredi yauya. Goodness and Mercy Ministries inokudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze ne Civic Center Mutare CBD. Mukana wama one-on-one nemuno wa Mwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.